Muchirongwa chedu chanhasi unoyu ndina mama pano vane mwanasikana wavo. Amai Sheila makadii henyu? Tiripo makadii henyu? Tiri right. Ko Sheila wacho wakadii yako? Ndiri boy murise. Ndiri boy zvangu kurise koko wabva? Nabva kuri boy. Anditi ka? Nice one. Amai Sheila ndoziva ndine mazuva ndakakubatai. Pandakakubatai mushure mekunge tashanyira jeri rekuchikurubi tichizonzwa kuti baba vaSheila vari ikoko uye vakapihwa mutongo nenyaya yekunzi vanonzi vakabata mwana chibharo. Ndizvo handiti? Right. Tisati tanzwa kuna Sheila chii chakaitika naye mai Sheila kuti baba vazosvika pakusungwa. Imimi ndofunga tichazoenda kuna Sheila tinzwisisa chirondedzero kuti zvakambofamba sei. Imi semudzimai wababa Sheila chii chamakaona kuzonzwa kuti aikaka ndo zvatoitika izvi baba vakutosunga zvazodai zvakafamba sei? Maitikiro akaita nyaya ya inini ndiri kumba ndichitogara nemwana nababa wacho. Saka nawo yakaitika ndekuti mwana uyu ari kutipa zvakaitika iye haana kwanisa kuudza inini. Akanozvitaura kuchikoro. Azvitaura kuchikoro saka medhemu wachona pane pawakatombondishedza vachitondibvunza mai Shandi muri sei? Uyu mukugara sei nemwana chichi kumba uko? Ndakatoti mwana tinotogara tiri right chichi. Akatoti kosei mukugara muchishungurudza mwana? Ndakati inini handina chandomushungurudza nacho asi nyaya yekuti chete baba wacho ndo anongonetsana nawo nekuti ndo anongopota vachiita sei vachimuchichidzira vachingomuvhundutsira. Vainge vachimuvhundutsira kuti nyaya yekugara achimutsura achimurova achingomumhanyisa nomachichidziro yaaingomuita yaya ndaionawo inini. Saka inini handisingatoziva kuti kundibvunza kwavaiita pamba tori neimwewo nyaya saka zvadaro nyaya tarisa henyu pachinhu chiri mberi penyu. Zvadaro nyaya iyi paikaitika ndekuti vandibvunza ini ndakangotiwo pamwe nyaya yawo ivo ticha zvaperawo zvakadaro. Ndabva ndazonzwawo patopera mazuva ndatofonerwawo neimwe shamwari yangu kumapasti 11 akutondibvunza sisi banguru vauya here? Ndakati havasati. Akati ko mwana auya here? Ndakati haana. Zvikanzowo ndanzwawo kunzi vatakurwa nevanhu vesendaubetsi. Ndabva ndatoti hapana chandikuita sei chandiri kuziva. Vatoti alright asi ndomanzwira ndaita sei handazviita. Shuwa ndakabva ndararawo makuseni. Alright, vachinzi vatakurirwei zvakataurikei? Panguva iyoyo handina chandakaziva. Ndakatozoziva ndatoenda ndakutoshedzwa futi namedhemu vaivai. Vakutondiudzawo kuti nyaya yaSheila iyeye yandaitaura paipai. Baba wacho manzwa here kuti wakatakurwa chichi vakatoenda kupa nezvavaiita mwana zvamamusingaite sei zvamamusingaoni. Ndabva ndatoti ndabva ndagara. Ndofunga ndakagara kumba kuye zve2 weeks. Apa mwana anga atotakurwa nesendaubedzi naiwo baba wacho. Paakatakurwa ipapo iye akabva atoendeswa. Yamutakura chi mapurisa here chi? Pamba ine mapurisa nevanoshanda koko vane basa ravo masocial workers. Alright. Saka vadaro mwana akatogara 2 weeks ndisiri naye. Baba wacho napo wakasungwa ndakabva ndatotevera kumuzarabani kwawakanoiswa. Ndichisvika ikoko ndakabva ndasvika vachitobudiswa ipapo wakatakurwa uri musi weMandi. Chipiri ndichitevera ikoko ndakatosvika vachitoburiswa kutonzwa kuenda kubhindura. Ndabva ndadzokera kumba. Ndadzokera kumba ndazopiwa dheti randakapiwa kunzi munokudiwa kukoti. Tabva tazoenda kukoti ningongori musi wa15 June kana singakanganise. Tabva taenda kukoti. Taenda kukoti kwekuye inini handina kwanisa kupinda mukoti muye kana ndinzwe nyaya kuti yakataurwa ichinzi chii handina chandakaita sei chandakaziva. Makatadza sei kupinda?
ipapo zvandakaita ndezvekuti ndakatoti ndipinde ndabva ndanzi mbobuda ichi panze mozoshedzwa kana nyaya yakuita sei yakutaurwa. Saka nyaya iyi yakabva yataurwa, chandakaziva Sheila ndiye akapinda. Apinda amene murume akanopinda ere achibvunzwa zvaaibvunzwa momene anakana chandakaziva nanditongori panze. Baba wacho vari mukoti. Ndabva ndatongonzi pai adzokerai mozouya musi wa 27. Shuwa ndakabva ndadzoka kumba, ndichidzoka musi wa 27 uyabva wakwana. Ndabva ndadzokera futi kukoti kwekuwe. Ndichidzokera koti ndakabva ndazoenda ndiri ndega. Mwana panga pasisina. Ndichienda mwana anga chitogara kusenda ubetsi. Ndoko anga ari wesocial welfare yangu akamutora. Ndo wanga wainaye. Ndabva ndadzokera kukoti kwekuwe. Ndadzokera ndakabva ndanopinda mukoti ipapo pandakadzokera keshi 2. Ndakangosvika mune ndichingobvunzwa kuti magariro amaita nemwana kana kuti nyaya izobudawo chii chamakaona kana kuti chamakaziva. Saka inini ndine day 1 randakangoitawo kakufungidzirana chandakaona kana kuziva. Pakangotaurwa nyaya iyoyo mupfungwa mangu ndopa zvakaya kuti asi musiwo uye wandakaona mwana hembe yake yakapeteka one side so. Ndichimuti kwewewe ndakutibudisa maplates usuke wende kuchikoro nanhasi uchiri kuitei. Akati nandichitoburisa maplates aripo panze apa. Plus ndaitoratidza chidhedhi mopo yandinayo. Mopo yange iri pa? Yanga iri apa paside paibvi. Pachidya? Paibvi papa. Paibvi? Nechepamberi mbijana. Ndabva ndatoti wo chibuda panze uite sei? Usuke maplates. Saka panguvayo ini ndakabva ndatanganisana nababa wacho ndakati inini zvamaita muno mune mwana izvi zvinombondinakidza zvokuti munomirira ndabuda mwana uzotanga kukufugurira hembe achikuratidzai mhopo. Inini hazvinambondinakidza. Saka ndafunga papa akabva tise wo kufunga ndingaite sei chii chandingaite kumwana abva ita zvizvo zvongoita rafu so. Abva toti vanhu muri panapa mweya wamuinawo nokuti ndakanzwa kuti mwana ane zvaakambotaura kuchikoro. Saka kana iwe futa meya wacho wakundifungira mweya munogona kutondisungisa nekuti nini handichanzwisisa zvamukuita sei zvamuri kundifungira. Regai ndibude pano ndiende. Shuwa akabva tosiya bheurira mbamuye mvura. Abva arongedza hembe dzake abva abuda. Abva aenda kumunin'ina wake kuhoya. Aenda ikoko akabva anogara anofunga mwedzi wese ariko. Akatogara dzinenge 3 weeks nisingatozive kuti munhu ari kupi ndichingorarama nevana. Abva azofona patova nemwedzi. Abva azofona akutaura ndiri kunoku mungazonditsvaga chichi. Ndabva ndatoti mimi muchiri kurambira muchigara ikoko pana kuti mudzoke kumba kune vana mukuti ndikugara sei nevana. Akati mbogara ndichauya. Shuwa kuya kwaakazoita paya akazoya nemunin'ina wacho. Akatoti mimi hande mundiperekedze tonotaura nhau iyi kumba kuno kuti inini muromo uyu wokutaurika kumba handisi kumbonzwisisa kuitirawo mangwana nyaya yangu munogona kunditirawo witness. Shuwa akauya nabamini ndabva ndangovarondedzerawo semaitiro yakaita nyaya pekutanga ipapo kunosvika ipapo. Tabva tagara. Saka kugara kwatakazoita ipapo ndopa patisina kuzomboita kana wiki ndopa wakabva wabatwa wabva wasungwa. Kusvika tizoenda kukoti ndizoenda nini musi wokupedzisira musi wakanzi musi wa 27 akabva azonzi munodzoka musi wa 7. Ndichidzokera musi wa 7 uye ndakangosvika ndingonzi mukomana apihwa koti yake apihwa 18 years. Chidzokera ikupi kumba kana mukoti macho tombomupinda ndere kupedzisira handina kana kuti nyaya yacho ndizive kuti chokwadi paakatongwa akadaira here kana kuti yakafamba sei. Inini ndinganyepa ndakana chandakatozombonzwa kusvika pari naso ndakatongogara. Ndatongogutsikana kuti akaonawo majaji atonga nyaya munhu avharirwa rodza kuti anenge anechi anenge aine nyaya yake. Saka munomboendere kunovaona pachikurupi? Ndakatobvako June yeyu ndokwana nditori handichaziva kuti detichi. Right. Sheila, chirega ndichidzoka kwauri chakaita kuti ndikutsvagei mushure mekunge taenda tikanoona baba vako tikavaita interview vakataura ivo kuti wakaenda
kuchikurubi ukanokumbira kutaura nababa vako uchikumbira ruregerero, ndizvo here? Alright. Wanga uchikumbira ruregerero rwei? Zvakaitika zvawakataura kuchikoro? Aiwa, hazvina kuitika. Alright. Sei wakazosvika pakutaura kudaro kuti uti ndo zvaitika baba, ndo zvavandiita? baba gavachitishungurudza tese namama. Vaiti vakabva kubhawa vaisvika kuti dzingidza chinorarama next door. Nyangwe kunotamba nevamwe chaiko vairozvonzvo musatambe nevamwe nyakandona chitamba nyangwe tiri kuchikoro chaiko. Vaitoti dzenguva nyangwe zvikatonzi ndatadza kunyora vakangoudzwa chena ticha yachindirova kuchikoro tikangokumuka nzi haufanira kufamba nevamwe nekuti munozodenhana munzira, famba wega. Ndetofamba ivo vakanditarisa kumberi kwandaenda dzamana ndasvika kumba dzimwe nguva vaitokatidzira kuti vandionere kuti ndikutamba munzira. Dzimwe nguva vanogona kutotora vakatomira kumashure kwangu ndogona sina kuvaona otozonzokomukomanatira kumashure kwako ndiani, ndobva wati inobva ndavati zvonzvo ndasingatove naye naingotero kumashure otonzoti zvonzvo unoda kundinyepera vanobva vatondirova. Mumwe musi chaiwo tatoenda kunodhigida pachigambwe so vakabva tabva taenda kumba, vakabva vasvika kumba kuye vakabva vandirova nekanzadzi kangu noti wakandorova kudabva vanditema dombo musoro. Wanditema dombo musoro, mama vanditakura vandaenda naye ndaenda namama kuchipatara. Mama wakatoti zvakatonzi nemanesi zvikanzi akuvara sabachasoneka maifanira kuuya naye nguva dzaakatemwa idzodzo. Abachasoneka nokuti paita se akuvara. Ndabva ndangoiswawo mabhandiji musoro. Saka izvo zvagara zvindibata kuchikoro nyangwe be yangu chaiyo. Nyangwe ndakatakura chikafu anzi ufanira kudya wega, ufanira kudya navabe yako, asi ndakatadza kutakura ndadya chevabe yangu. Ndapesa ndakutodzowo shamwari dzangu. Asi ndakagara kuchikoro ndaingoti ndasingatauri nemunhu, ndaingoti pamwe ndozvinoita nababa vese vachita nziyani vachitawo shamwari dzangu idzi. Zvikatozopedzisira ndatozviona kuti ndakandosvika mavanga pamaoko aya kurohwa ikoko. Wairohwa nebhandi? Wanga nebhandi ravo nesimbi kuchisimbi kuye ndokavaendirwa nako. Okay. Naimai Sheila, mamune vana vangani? Mune vana 3. Sheila ndiye mombe. Alright. Saka vairohwa vese? Alright. Vanai? Iye ndiye musikana amwe 2 vakomana. Okay, saka vese nevakomana vairohwa? Vaitorohwa. Iyeyu newaakasiyirana naye nokuti ndovanga vakura. Kamwe kacho akakanga chiri ne5 years. Okay, zvataura ichokwadi kuti vaiti vakauya nemi vacho amai vacho mairohwawo futi? Yawa ichokwadi zvokuti kana village chairo raitoziva kuti nhasi vaitogara vakateerera kuti nhasi tinotonzwa ikokuye kuti zvizvi chaiti vanhu vari kurohwa. Alright, okay. Saka Sheila, iwewe pawakazotaura naticha kuchikoro vava kubvunze here kana kuti ndiwo wakangoenda unotaura wega? Ticha wakasvika kuchikoro nanchitochema ndagara padesk nyangonywana asingambvana ndanyora. Wangabva kumba warohwa? Vangabva kumba vandituka chinzvonzvo wakabva kuchikoro kusadzoke pano pena veti mazuva vakamboti mhanyisa tamboenda kuhanzvadzi yamama musoro nzooni kanzvadzi kangu ndokataenda kunombogara. Nyangwe tikangonzi tata chekati chete taitodzingiwa tarohwa. Saka musi wazvonzvo ukabva kunoko kadarikira uende kunono kwaunogara. Ndatomboenda kumba kushamwari yangu kunyamaroko ndokandatomboenda unogara mangwana ndichidzoka. Saka izvozvopo ndakatoshiya kuti paini apa ndoenda kupi nekuti mazuva avo hanzvadzi yamama yanga isiko kumba kwavo yangaenda kumasowe mutambo kumasowe. Saka ndero ndakashiya kuti ndenda kupi ndopandakasvika kudza medium. Medium wakavaudza chiticha?
midem wakandibvunza zvikanzi kweyo sei ukangogara bea kwavasi kunyora kubva makusenda angona hangu ndangokusiya wakadaro usiri kunyora ndava ndati handambotaana wanguva iyoyo vandizvonzvo ukabva nhangire vabva vatonditi kokumba kwaitwa sei ukabhana zvikanozvo warega wotaura ndaudza sei vako ndobva palunch ndabva ndoenda kwamedhemu vayo ivanga vatenda kumba ndakasvika kunovaudza kumba kwavo kumba kwavo ndavati medhemu ni makanoda ndichigara muklasi right yamwisako mwana tasachena right alright muona ndichigara muklasi ndirizi kumba kwedu baba wangu oti mama vakabuda baba wangu vandosara vachindibata-bata ndava ndavaudza kuti muswe mukuru muswewe wanchiti mama wakabuda achienda kumvura vakasara vakandibata chibharo alright ndo zvakaitika ndo zvakaitika vakakubata aiwa vana alright saka madhamu kubva vati ndobva vati isusu takasarudzwa nevatinoti vechbc muna kumwana wangu sandabhedza apa kuti pavanenge vauya kuchikoro takasadzwa kusikana 5 nevakomana 5 pavanenge vauya tisu taienda kuchikoro vachidzidzisa titozonzi muzodzidzisa vamwe medhemu vaendobva vatoti zvonzvo regai ndi memanje apa vari kuuya vanhu vechimwana kumwana wangu ndozvavaudza shuwa nomwana kumwana takagara mazuva ndere kutanga handina kudedzewa rechitura chimene munhu vakachindoti anizvandi kumwana kumwana wangu ngabva ndatoenda shuwa vanhu vakatipa mabhuku ekunyora vakanyora zvavainyora ini ndikabva ndatora nemupurisa muzarabani ndiyakandisa mota ndokuenda kwawakaita ubva wanotaura mastatement akwataura alright okay chii chakazoita kuti uende kuchikurubhi unokumbira kuona babu wako uchitaura kuti ndiri kuda kukumbira uregerera chikaitika kuti ndizoenda kuchikurubhi zvengwaumbatirana nenzara hanzvadzi dzangu chaidzo chaidzo kuchikoro mama vete kutonetseka mari yekubhadhara chikoro saka ndopanabva ndatofunga ndatoti zvitori nani tinzi tiugara tichirwa pano asi tichiwana chikafu chakakwana nekuchikoro hanzvadzi dzangu dziende kuchikoro ndopanatanga funga baba wangu ipapo asi uri kuti baba havana kukubata havana alright saka wasvika ukataura navo vakatichi ora pawakasvika uchivaona vakapfeka hembe dzemuchera wakanzwa sei ndakatochema ivo kati ndirinyarira mwanangu memanje so ndichabuda asi handizwa kuti ndikubuda rini changonona ndasvika chete saka uchibva watichi kwavari ndopandakataura navo ndichiti baba nawo yandakataura kunyepa iwo wanga vakutonyadzwa kuti usacheme chichi zvinowanika chichi pedai pakafamba satani kunaza kuti baba nyaya makataura iye yandakakuta kuti muzosvika kunoku kunyepa yobva wandudza kuti nei pandakazvaudza ndati ndokumbira regerero zvikanzi alright okay bvuwe papa ndabva ndaenda novaona mama ndovakazopedzisira tonga vasina mari pandakaenda novaona takangokwirawo mota yemahara yevanhu vasandabhedzi ndovakati handei munoona babamaenda mukanova tabva tazoenda unovaona apa mama pakangoona mari yavo chete kunoona ndopakaenda novaona vega alright okay right ndikuona wakawanda vari kuvhunza pano kuti mwana uyu zvakamira sei zvinhu zvakaitika rini izvi zvakaitika muna 2021 handiti 2021 which is last year but one panguva iwanga uri kuita chii kuchikoro wanga uri grade ani grade 6 ndopawaitoregister grade 6 grade 7 ndoya wakazoita baba wako asisipo grade 6 alright okay iko zvino aino nemakore ako uchiri mwana mudiki regai tidzoke kwamuri amai Sheila
Sheila iko zvino ndikuziya mwana mudiki achine makore 16 asi izvezvi ari kuyamwisa zvakafamba sei? Chakaitika ndechekuti kubva ipapo baba vacho asungwa, uyu nini uyu mwana uyu ndakangobvawo baba vacho varipo hameno kuti kuwirirana chaiko kana kuti anonzwisisa kana kuti ndakatomutsura haateerere. Asingateereri ndiani ndiSheila? Saka kana ipapo pachona patakazongosararapo takangosara tichigara zvedu asi ndaitoti kana ndakatomutsikura anga asinganzwi ndikazongoona aita musikanzwi akaita sei? Ane munhu akangodananawo naye mukomana mumaraini. Adanana naye mukomana uye akabva aita nhumbu. Aita nhumbu yake akabva aita nhumbu ane makore mangani? Aine 15. Aita nhumbu yake kudaro akabva azonoudza vamwe mumaraini so wekusenda ubhezi koko kwanoitwa machampion. Ndo akanoudza kuti ndamunondiudzirawo mama ndine nhumbu. Anga asingagara mumba kwenyu? Ndaitogara naye. Alright. Asi papo pakaita handisina anga tori nemwedzi 1. Mamutori muna January papo akatoti mwedzi uno ndajamba nhambugesa. Ndabva ndatozoenda naye koko kwacho kwaitaura kuti ndemuridzi wenhumbu. Tasvika kwekuye mukomana akabva ashedzwa abva aramba. Ngati nhumbu haisi yangu munhu anditombomuziva ende handabvira ndatombodana naye. Apo zvadaro January ndo pakati ndine nhumbu. October ngatombobuda mumba mangu nepauyu pachisuwi chemba. Nini nandisipo nandabuda ndaenda kuMozambique. Hanzvadzi yangu yandishedza tete zvino mungaitei kuti muchengete vana yamutore hove. Ndakabva ndaenda ikoko iye akabva sara iyeyu nekahanzvadzi kake kanamba 2. Vasara ndo paakazosara mukomana akutopota achiuya kumba kuya achirara achidzokera kupi? Kumba kwavo. Saka umwe musi uyu akabva azopinda mukomana uyu asati auya kuzoita sei kuzorara. Nguva yaakazopinda mumba yeye abva aona aine mukomana uye mukomana mudiki uye ndo paakabva akiya door abva anoshedza manext door. Pakazoya manext door akaona mukomana atobuda nepachisuwi atiza aenda kupi? Kumba kwavo. Pachisuwi ndo pawindow? Pamuchengo memba mudenga. Alright. Mumbariro dzemudenga. Okay. Alright. Apa ndanda kuedza kuti tinzwisise character yemwana kuti ambori munhu akaita sei. Asi ndofunga nyaya hombe iyo yekuti mwana akazoenda patakaenda ikoko chitonzwa kuti pane mwana akazouya achichema achikumbira baba wake achivati sorry andambozwa kuti nyaya inozosvika pakudaro. Saka nhai Sheila uda kuti chii kuruzhinji rweZimbabwe pane zvawakaita izvi? Ukuda kuti uwane rubatsiro rwei? Kuda kuti tikubatsire sei kunyanya panyaya yababa? Tibatsiro mubongo kuti vabude mujeri mavari noti mararamiro atiri kuita kumba ivo vaivepo haziva ratakuita. Pawakavapomera mhosva wairwadziwa nekutsiurwa nekurohwa kwawaita? Baba vairohwa zvekutika nyangwe wakatongodonha pasi vaikutsika nyangwe pahuro. Saka iko zvinoti zviri nani vabude neunhu hwavo iwowo vauyavo vakushandire. Alright. Rega ndidzoke kuna mai Sheila. Mai Sheila, shoko renyu rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe muda kuti pabatsirikane sei? Mai Sheila. Ko inini ndingati chii? Iye muridzi wenyaya ndiani ngachiziva nyaya yake kuti ichokwadi chakaitika here kana kuti kunyepa. Saka kuti nini ndigone kuzviramba kana kuti ndigone kuzvigamuchira zvinongoita se zvinongonetsa. Alright. Okay. Saka kune vachada kubatsira vanokubata ipapi? Pa 0779 12 right. 0779 12 02 15.
0779 120215 0779 120215 ndo namba dzamai Sheila. Sekutaura kuri kuita Sheila kuti veduweka zviri nani kurohwa zvatairohwa pane nhamo yatiri kuona kuti tinge tichiita sei tichibatsirikana. Saka nhasi muchirongwa chedu behind bars nenguva dza 10:30 tichanzwa hurukuro yandakaita nababa vaSheila vachirondedzera vachitaurawo his side of the story, zvese zvakaitika kusvika vaita sei kusvika vazosungwa. Sheila ka wechiita mwana kwaye shamwari.